Ah, kumba kuri nani. Kumubva kuponi? Unobva kumusha kupi? Ndobva kuMuzarabani. Paponi? Papi? Ah, kuZumbu. Chabwino. Mweyu Uyu mukomana uyu kuroora mkazi aroore. Kuroora haatoroori. Angokhala na mkazi basa anthawa. Akagara nemudzimai mukadzi anotiza. Ndatomunyora pati abwera kuchita gadi zvakombo. Ndakatomunyorawo basa kana kuti chiuya uitewo gadhi zvako. Pamwe adzukuru akabwera so. Pamwe ukaona vazukuru vangu vanouya pano. Vasina amuna vale. Vasina varume vale. Ana chimpepo ndichosa mpepo yekuku. Ndobvisa mhepo yeuku. Ndichosa mpepo yekuku. Ndobvisa mhepo yeuku. Ungupatana uchita munhu. Ndongozvibatanidzawo kuti zvienderane koko. Baba. Iwe ufuna ndingazi oni. Iwe haudi mudzimai here? Mukadzi ndomuda seku. Koja ndikusokonza tadza kutanga ngazi. Chii chikunetsa kuti utore mudzimai? Zvinoitika pandiri ah, mhepo dzinongotigarawo dza dza gogo wangu pandofamba ndovandobata. Mukona ngane pachitika. Mukona nawe zvainoita. Mukadzi angabweretani kuti kusenseni usati wadya nsima kuta kalimowa. Mukadzi anga wese kuti baba wacho kusenseni anonga atoguta kudhara atokorewa zva. Zuva rese zadoda basi. Zuva rese rodoka akatodhakwa zva. Apo mwa wamwe wacho mashi. Apo doro type yacho. Mbwaya. Anoda mwa tunonzi tumbwa tuya. Unzambo imwe ngani machitika. Unoziva imwe nawo zvainoita. Ukaziva kuti kushandiswa nafiti. Ukaziva kuti ndikushandiswa nemuroyi. Pikisa wega. Unofanira kupikisa une moyo wako. Mwana akakura akati ah tsuna mwana ah mbapenga. Mwana akatadza kuti ah uyu anopenga uyu atadza. Ankaidza kuti ah anondini mbari mbapenga basi. Saka anongoti ah vanhu vanongoti munopenga bila nongoramba ichingozvipenga. Nduna mazura. Unyepera zikuru. Wakamva munhu akudza kuti mpenga. Ukaona munhu akudza kuti unopenga. Mangwana kuti unopenga. Mangwana futi anototadza nachalili zati apari papenga. Saka iye anototadza nokutoziva kuti haa ndiko ndinopenga. Chabwino avo wacho ndiakumpengesa murapashi. Ende zveshuwa mbuya wake ndoari kumpengesa mukomana. Ndoakumpasa chimpepo. Ndoari kumupa mhepo. Saka mutenga ipo pano. Saka ndakamutora pano ndikumushandira. Ndoda kuti akare ipo pano. Ndoda kuti agare pano. Vadzukuru pambwera. Vazukuru panouya. Kana kubuda umbabvunza rapashi vangu kuti kotiwo. Uyo ubvunza rapashi kuti asikana kuita palibe alibe mamuda. Saka madzimai anopinda muno paanobuda vanenge achibvunza kuti anobvunza kuti ah, hapana asina mukadzi asina Ungomuona basi mukatorana kunja uko. Hanzi ukangoona wabuda mukawererana kunze uko. Umbwera naye titiu. Wouya naye muno moti sekuru ndiye wandawana. Ndoda kuti uroore manje. Ndoda kuti uchiroora nguva yako yakwana. Aiwa ndotenda sekuru. Una chimwe chakureva? Une chimwe chekutaura? Ah, ndina zvizhinji asi zvizhinji ndotenda wani sekuru. Musitsa pana kutora panguva yekuti ndikwane chokuyamika nacho. Chabwino. Ndina mukoma wangu zita rawo tinonzi ari panapa. Unoshanda nawo anonzi Kevin. Ndoo ndakateerawo ndichiona kuti ah wakanditora kuMozambique mandanga ndangorasirwa ndangosiwawo navabereki. Chabwino. Asi mowa usiye meshi. Doro sekuru vakuti chisiya doro. Ndotenda sekuru. Ugara una mkazi. Ugara une mudzimai. Ufika una makore makore makasi? Une makore mangani? 29. Mkazi ulibe? Mukadzi hauna. Maputa una mangasi? Mahore une mangani? Maputa? Mapfambi. Andi mapezi. Era wandisi? Bwino. Umpakara kobili? Munobhadhara mari ikoko? Kobili zingasi? Mari. Ah, madhora matatu. 10. Zvichienderana kuti muchita dani? Zvinoita kuti ndawira sei. Zvakuroorana oni. Zvekuroorana kana dai. Aiwa zvinoperera umo kutamba umo. Koma wakaona nomwe muntu. Koma mwana wamona nomwe munhu. Ah, ndongotavisa nawo. Tawira anondimhanyisa. Sa moyo uno udalimba kuti bwino. Moyo wako wakanyatsosimba musha. Simba taanate. Kuti aiwa ndoda kudzosera. Ko matenda. Ko urwere huriko. Ah, matenda aripo sekuru. Siki ikambokumenya. Wambobatwa nechirwere. Tani kwawo. Unorwadza sei? Kudzimba. Asaureke basi. Asakwanise kusiya. Ah, nekuti mhepo yacho yesekuru ndiyo inopa kuti nditozoita izvozvo nekuti ndinenge Bwino. ndisina- Iwe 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 kutana na muntu asiri puta na nokutana na puta umfuna chani. Iwe kudanana Adakurukira. iwe kudanana nemunhu asiri hure kana kudanana nehure chakakurerukira chinokuitira iwe ndechipi Chipafufu chiri padhuze chaunoda iwe. Ndoda kudanana nemunhu asiri hure ndotanga kushuvira. Ko muntu kumkonza. Ko kutaura naye munhu kutowirirana naye zvakanaka unotadza. Ah, ndinozviita sekuru asi kuti hazviendeki. Bwino. Wakufikira puta. Ko wasvikira upfambi. Ufuna uleva na unoramba uchitidana. Saka vanhu vachida kutanga kutaura naro upfambi yacho unoti kudii? Mafara. Yekutanga kutaura. Ndinongoti mari. Izori kuno izori kuno. mari manje. Rudo rwacho mari sekuru. Iyo lemba lya chandiputalo manje. Saka rinokupindura kuti kudii? Ndinoita kuti madhora matatu, madhora 10, ndinoita kuti nekuti Ko madhora matatu na dash dora zvidasiyana paponi. Zvakasiyana papi maprice aya? Zvichienderana nekuti unoda kurara pfungwe here urikoko naye. Pfungwe kobizi ngasi. 10 10 dollar. Ugona. Kurara. Bwino wapita munyumba mumwe munapazvobwerambo muchitatani. Wapinda mumba imomo kubva kwauya mumwe Anobhadhara rendi munyumba. Anobhadhara rendi pa munozoita sei? Eh, sekuru anondipunza, anondibaya. Zviwindiwo chete. Ko kusiyana nazvo. Kusiyana nazvo. Ndinenge ndiri murume wasekuru. Andazvitose. Bwino kuasikana siri maputa. Udambo Vasikana ukuwashaya here vasiri mapfambidzi? Vanenge variko sekuru. ukambolewa mumose. Wambotaura mumwe chete Eh, Ukambolewa natani. akati kudii? hazviende kumberi takataura taura. Hanzi ah ndichakuda ndichakuda. Chadidi. Shuwa. Kana wajera fuku na kumwa. Kana wajaira zvako kungorowa uchienda. Ya, ndikuona kudaro pamwe ndonhaya. Zvidachipa kaizvi. Zvakachipa izvi. Zvakanaka. Nonte mafara, una mafara ule wambo? Ah, chabwino atsudzuka.